oyera yera mana Yesu ndio vanasvikogara kudai mumtsara saka mavanamirira zvikadziwa uri kumirira ari kuuya uya upfugame pagwanza ndakamana upfugame pagwanza avo mwese vakagara ndakabvunza ndira kuzwa wanzi ndiri kubva anogara apa kana kuti ndikuenda kwandiri kunzi ndiridzokere saka ndakapfugama pakati apa ndakabva ndaona kuchiuya chigaro chichiuya chakanga chakakomberedzwa nevana vacheche kuchimbwa oyera yera yemwana Yesu oyera yera mwana Yesu mwana Yesu oyera yera mwana Yesu mwana Yesu oyera yera mwana Yesu. Saka chigaro chii chakatanga kuuya asi ndaitadza kuona nokuti munhu anonzi Jesu chiedza ilaiti rakadai ane physical body ane spiritual body ndosaka makanzwa pandaitaura kuti Jesu munhu mutemo vanhu vakazazira ndiri kutaura kuti kudii ndakatanga kuramba kuti Jesu haasi murungu vanhu vaitoti ndinopenga ndichitaura kuti Jesu haasiriye uyu Jesu ndoziva kuti munhu mutemo akauya akagara pachigaro oyera yera mwana Yesu mwana Yesu